vabereki vakabarwa patsva. Zvese zvakasara iwe kana munhu mutsva. Ukati zvenyika ndichada ndava Jehovha. Ukati zvenyika ndichada ndava Jehovha. Ukati kudhakwa ndichada ndava Jehovha. Ukati kuwaina ndichada ndava Jehovha. Ukati kupfeva ndichada ndava Jehovha. Ukati kupongwa ndichada ndava Jehovha. Ukati mbanja ndichada ndava Jehovha. Kumhanya namaraini sisi kunge gold muchitaura dzamusingazivi handichada ndava Jehovha. Musi wauri kuti ini handina mwana, ini handina bhizimusi, ini handina basa, ini handina mota. Mwari ari kuti mota iyo iri kuuya. Asitoroneka. Mwari ari kuti business iro riri kuuya. Asikwajereka. Mwari ari kuti stage iyo iri kuuya. Asikufevareka.